Anita Zigole
Show you
Mazwano handishari morundidzana totaura kwatakabva pamana anogara kuBeatrice uyu aitakapelekwa nefiwo wandifonera chibaba pakaipa ndandisogara ukwekwe takabva kure ndibve wafunda ndibvuma varozi ava
Ni pesa inalikawa. Hazi jeruno chimomira. Anga wazi swamu kwa mana. Chibekina mani solo. Jeruno chimomira. Chibo mamomira. Gudo famira gunagito. Jibagata gunagita sagando shubunyipo. Wabuta ifamira gunagito. Jazarina gunagito sagato mumira. Jibirire yiwote wachibumira. Zerire pita moyo chibumira. Warosi chibumira. Ndio somo yangu chipapa yoyo. Nakairota wanakana kuzilewe kota. Ndio bayambiwa wewe. Hapo bakai practice somo ina. Nitakandisa na message zikambe. Sai wewe ujiita ma copyright. Bikandenda zezi kanza. Urumimba zuzo najifunga. Najifunga zuzo. Najifunga zikanza. Najifunga ota kana sharamba tombomira. Jibirire yiwote wachibumira. Jeruno tombomira. Jibirire saga tombomira. Uifana wangu harone mulibore. Jisime kudimba kwa price. Pana wanu weswari pana bandini mwana badra tobi. Peter. Mama naga ilonji ya Peter gai. Usarabe apa mronzi machimba emurozi. Kwa karozi wajo tisuga. Peter. Moyo. Stekas murigwere. Chibagima. Warosha. Sande zenyu kuti. Smarty. Baba
ndakurekza muri yangu. Amai vangu nyakutumbura vari panapa. Musavaseke. Kashoti. Mtendere. Mungu wangu apupi musaseke. Anangoseka find 100 years. Muri yangu. Kurumidza guys atunangwa. Usada kushaina. Amusimba lingwa. Time guys. Oh mama. Nakutumbira. Goma vakandibereka ndati mhuri yangu veduwe kana usingandibereka guys hai imhuri yangu Amena kutumbura. Time. Mlozo papi time wewe. Na mwana kuizao. Doma ina kutumbura. Doma kandibereka. Izvi zvianza zangu ichi. Uyu anonzi Nicole. Uyu ndiye Natasha uyu. Uyu ndiye Tanaka uyu aruko uyu. Anozononge tonge moyo kanzukuteni. Neka people kaka. Atageresa mtauni $2. Uyu ndiye Obet momuziva. Data norifarira anenge aripo pa Facebook. Momuziva. Aka ndoka mwana kaka. Uya beri. Ndoka mwana kangu karipo hawa. Ndoka shandi hapa. Ndo mai va Natasha ava. Ndi mama vangu ava. Vakandirera futi. Then uyu ndisawira madamu. Then uyu avanditaurira. Varipo pa Facebook. My husband this, my husband that. Hatichadokwanisi kutaura nevasikana. Ndo madzimai vangu avo. Then mabhururu epadhuze. Vazongoteverawo pozi vaona Natasha na Nicole. But don't worry vane vanhu vavo. Then hanzvadzi yangu iyi ine birthday nhasi. Anonzi Nicole. Anonzi Natasha sorry. Ndajaira Nicole. Ndaida kumuimbira but time guys. Ndanda kutoimbawo. Tida kumbonzwa nhekwe nai. Nambonzwa nhekwe. Uyu anonzi ndetoi guru wangu. Shamwari yangu. Ndakumbura mubereki wangu moyo. Alright. Hada piko Natasha. Jori kuimbirwa nevanhu vavo. Tonga izvara wakomana. Birthday. Ndozokupa present Maxeni. Chipombo. Hanzi Chipombo ndakuborosa. Hada kupa present, piwa present. Hada USA. Piwa mali yako hii. Hana Chipombo. Wanakupa ambaye wangu mari. Momzi hapa kuna Chipombo. Thank you, Nara. 3, 4, 5. Yes, iwayara mama. Wakanipeleka. Thank you, Momzi. Ilipo Chipombo alipo. Then hapa nangu hawa. Uyu ndio Obet, uyu Momzi hawa. Every day. Alipo pa Facebook. Chamuri zinasonga yake. Tanaka. Enda kuna mama.
Tena kaenda kuna mama. Kuna mkazi kubwa hiyo. Kuna mama. Sasa takuliza one song. Yendi muri zobadi. Ulikwesa tupane naye. Tena kaenda kuna mic hiyo. All the way from Kwekwe. Ndarawambia yuyu. Hano nyara zake.
I'm sorry. Kutakanga mafaro, bari mafaro mwena anoguma toda kuenda ani ndango taura panapa kuti isusu all the way from Ubeko zvatangwa naIgwe tauya kuzosapuka mwana chekutanga ndinoti haiwa mwana wangu makorokoto inini andifano Peter out tongai moyo kwete Peter mwana takataka utoira utakataka Peter akiri mwana bati ndafara nezvaitwa naPeter odhani Peter andiyemberi nebasi tiri kufara saka handingangokuti makorokoto kapasina chandokupa because muroora akauya pamba tinoti makorokoto timpa zvotodii zvatinomupa wodhani Igwe inini zvandinomuda pana ndikuti makorokoto nedamba refu idzva riri kunaka zvekudaro ndakarinzwa ndakatopa YouTube ndikainzwa kuti zvinhu zvakanaka. Thank you Igwe. Abagele yakuno. Inde mkuri. Yokutenda Igwe pambele basa. Sorry kukutitsebai. Mukomana uyu akapupika kunge mwanzi wangu. Bati ndiye akatisonera zvatakapfeka izvi. Ndiye akatisonera izvozvi. Anowanika munakaguvi bati foni yake inogara yakadzima. Ndatozofonera mukadzi wake kuti iye amuke. Bara ndizi kuti foni mukadzi wake yakapinda se. Bara ndinokutendai nai. Chenda mpana ati ndiakandaidza mukomana uyu ndiakatisonera zvakomana pamberi apa mwari kumashure kwacho. Thank you so much. What are you?
akandibvunzira uyu ndiye akandisponza kuti chinhu chiitike ichi. Hanzi pana ari kudei ndikati Eco Cash inoshanda kuru nyama muri kure. Ndo yakaita zviite. Ndo vane kambani nemabhana ari kwawo. Vanonzi Mudara Show. Ndakutendai. Ndakanyara kutenge CD. Vanhu kutonyara kukumbirai mari Mudara. Kunyara but still. Ndani kuna mari. Kudo something. Tell flash Mudara. There something Mudara. At least. Yes, Mudara. Hey, Mudara. Kudo something. Hey, thank you, Mudara. Hadi Shadisa. Thank you so much. Shambule Dimurito. I want to see one more guys. And I don't know it's out. We know. Hey. And Dimurito. Are you ready for it?